Muri Zimbabwe ndinonzi Sylvester Tafumane kana kuti Simbi yebasa. Nasu uno ndiri mu nharaunda yeBindura ku Marsh Central pedyo nepa Zegu University panoperera juro yeZegu University inova iri kumashure kwangu yejuro ya muri kuona. Panapa tine nyaya yatafambira mushure mekunge taona ripoti yakaitwa kumapurisa yakuti kune munhu akawanikwa mabonzo ake ari pamunda wa Musa vachiita basa ravakanga vachiita vachikura nekugobora munda uno kuti vagone kunge vachidyara sekudyara kwavanogara vachiita makore ese. Asi nyaya tiri kunzwa ndeyekuti vari muprocess iyoyo yekuti vachenese munda uno gore rineri vakazowana paine mabonzo emunhu ane musoro wake uripo nedzimwe mabonzo emuviri wacho wese, skull yacho yese yakakwana. Saka tauya panapa nhasi uno kuti tizoona kuti ndepapi pakaitikira nyaya iyi, asi mutumbi kana kuti mabonzo ake haasipo akatorwa nemapurisa. Chapanapa ndechekuti toda kuti titaure navaMusa vatiudza kuti zvakafamba sei pavakazosangana nenyaya yekuona paine mabonzo emunhu. Regai titaure navo tinzwe kuti zvakamira wani tiri kuno kuBindura ku Marsh Central. Muri Zimbabwe nhasi uno tiri kuBindura kwatauya nenyaya yezviri kuitika mumatunhu amugere. Kune chishamiso chakasangana naMr Musa vandinavo panapa chekuti vakawana mabonzo emunhu akatsakatika tisingazive kuti akatsakatika sei. Saka tauya panapa kuti tizonzwisisa kuti ivo vakasangana nenyaya iyi zvaita sei, vachitsvagei panharaunda ino yatiri. Tiri muBindura, mukatange nekuchingamidza vatariri vepaSly Media TV. Nokuchingamidza vatariri vepaSly Media. Tinotenda zvikuru kwazvo. Sly Media TV pamwachete neZimquick TV ndo yatisvitsa panapa nhasi uno tizonzwa kuti nyaya yamakasangana nayo yakafamba sei kuti muzosvika pakuona kuti panapa pane mabonzo emunhu akatsakatika zvatisiri kunzwisisa kuti zvakafamba sei. Pamusoro pemhuri yeZimbabwe inoitwawo Patrick Musa ne 49 years. Munhu wamunoona uno munda wandorima ndifo munda wandakawana zvekuma 2006 ndipanagara ndichirima munda iwowo. So last year ndakauya ndakatema munomu ndada kutorima, ndakatema miti yangu yese ndida kurima. Ranga sango rine. Yes. Wagara uri munda. Wagara uri unomera zviminzwa zvihombezi. Saka last time December ndakautema ndida kurima. But nokushaya ndakashaya mari kutenga fertilizer nokutenga mbeu andakuzokwanisa kurima. Saka zvadaro this year ndadzoka zvakare ndatema miti yaya ndiri kutema ndichibva kuside ndichida iso ndiri mukutema ndasvika pedyo panapa ndipo ndakaona mabonzo indakabva ndafungidzira maybe imhuka yakafa or something. But ndakaenda padyo kuda kuongorora kuti chii imhuka rudzii, ndipo ndikavhundukawo ndichiona kuti pane dehenya musoro wemunhu. Ndipo ndikazocherechedza zvakanaka nantu zvechokwadi idehenya remunhu akatese asara mabonzo oga airatidza kutsva. So semunhu anoziva kuti no zvinhu zvakadai izvozvi hazvizokuchengeta mumwoyo, ndakabva ndati kumapurisa straight. Ndasvika kumhangana nyaya yemapurisa ndo zvandaona kumunda. Then takazora nemapurisa nemota nemaCID tikauya tikawasvikawo panzvimbo iyi. Nzvimbo ifa ndiyo iya pamukonda pakatsvapa ndo pakarara mutumbi wemunhu pawakatsvira ipapa. So patikasvika nepolisi vakabva vaitawo zvavanoitawo savanhu vemutemo. Ende pane akaidentify kuti munhu munhurume akatsvira ipapa. Mene maitiro avanoita kusazivawo kuti vazive kuti munhurume rekati munhukadzi. Because anga ari mabonzo oga. Then vanotasa West pelvis. Yes. Vakadzi vane ngirikini vane pelvic yakati kurire mabonzo aya. Ichokwadi. Ndofunga kudaro. Hatichanatsoziva zvedu biology yedu asi ndofunga ndo zvimwe zvavakatarisa. So zvadaro
mabhonzo yakabva atakurwa nepolisi funga vachienda nawo saka ndo zvakaitika panapa chishamiso chacho changoitikawo panapa muchitanga kuona kuti pane dehenya remunhu makazonyanya kuramba makanatsotarisisa here kuti muone kuti zvauri mutumbi wemunhu mabhonzo ekumakumbo kana ekumaoko kana mbabvu ndezvipi zvamakaona imimi? Mabhonzo sairatidza kuti anga ari papa ese musoro mbabvu ese mabhonzo emumwe airatidza kuti anga ari angoti skata mbijana chete anga ari padhuze but ese anga ari pamabhonzo ese kuti pakanhonga mapurisa vakanhonga ose anga ari zvekuzvigunwa izvi zvaitooneka kuti ndokwa zvekutsoka izvi tumabhonzo twekutsoka apa pane muti akangonhongwa funga ndototi tugumuzvoya ndinyatsoziva angu kwakwanaya mvura pamwe tumwe totoga takaita takayeredzwa nemvura muti waya ndiziva but pakanhonga mabhonzo twakawanda zvairatidza kuti anga aripo ese papo. Mapurisa muchitaura nawo imimi anotaura here zvekuti ane maripotsi missing person? Matauriro avaita vaiti zvegore rineri hapana munhu akaripota kuti tashaya munhu muno mubhindura vakangodaronza hapana maripotsi atikaona muno mubhindura airatidza kuti pane munhu akashayika muno mubhindura hapana zvegore rineri zvikufungidzwa zvaitika chi gore rineri pakati papapo. Imi muri kutaura kuti pamagore rakapera munda uno ndewenyu? Yes. Makautema mukazotadza kuzorima. Muri kurangarira kuti makapfuura nepanapa here muchitema pasina mabhonzo iwayo imimi vamusi? Chokwadi because pese pakatema miti pese pandikaona pese kapo miti yacho inoenda mabukirwa zvezve saka inoza ndakatopfuura nemumo meso zvotida pane zvakafanana nechichi chatikutoona ipapo ndipo panaitema ipapa nditika ndipo pandikaona panapa zvichati last year chachiripo futi chotema futa ipapa kuti pamusina chinhu chachiripo papasina zvisaratidza kuti zvaitika between December neivi kusvika ipapapa. December ndo pamakapedzera kusvika panapa? Yes. Ndobva mamira nokuda kuti mashaya zvikwanisiro zvokuti murime? Yes, chokwadi. Madzoka gore rineri makawana futi pane zvimwe zvikwenzi zvamakasotanga kutema here? Yes, chokwadi. Ndozvandaitema ndichibva uku ndichidaiwo then ndasvikapo zvo ndopandikaona mabhonzo aya. Tingati pakavhariridzwa here nezvikwenzi kana kuti pachiri pachena? Muno mukuratidza kuti makambotsva ndifunga pakapedza kurima vanhu paipai pane moto wakambopisa makatarisa mauswa aya anoratidza kuti akambotsva but hadziti akatsva zvarini mauswa aya saka ipapa nenyaya yekuti nemvura yanaya yakanditi kandimona green yakabuda imvura green yakangobuda mumati pakaratidza kuti pakatsva pakanyanyotsva ipapodhani ukatarisa kwesoku ipa pakanyanya kutsva stereki pane munhu apa tingati kungofungidzirawo kwedu iyoyo tingati munhu akauya akatakurwa akafa akasikopisirwa panapa pamaiona zvaitwa panapa pakanga paine tunhu here tunoratidza kuti munhu anga akapfeka hembe? Zvasingaratidzi kudaro because anga atori maishes chete paanenge aine trace kumboti takaona hembe yakatsva chipa pasina anga ari mabhonzo oga zviratidza kuti munhu uyu angona akaurayiwa somewhere but akauya apa ndibva apisirwa ipapo ndokufungidzirawo kwangu ine kwandinoita zvekuda kudestroy evidence. I think so because dai munhu vakamupondera somewhere yakazokandwa kapa moto uyu wakapisa munhu obviously moto haungapise munhu kupedza munhu azviita andika aupedze munhu iye aisara apa nyama yeora imbwa dzaitora dzichitora dzichitora mabhonzo ese anga ari asipa apa ari skata around but unfortunately mabhonzo ese anga ari ipapo zvichireva kuti munhu akapisirwa zvatoperera ipapo. Tiri kureva kuti mamwe mabhonzo aifanira kushayika atorwa kana nembwa zvemusango nekuti pane nyama dziri kuda saka ndifunga padzikasvika papasina nyama papana ango mabhonzo hapana chinotoreka ndosaka takaona mabhonzo ese anga ari ipapo ndofungidziro yatinongoita kuti maybe pane zvakaitikawo. Muno mbindura yaarea ine makurukoza anobva kunzvimbo dzakasiyana siyana kana kusina ripoti yekuti munhu tine munhu aka missing person
tingafungidzira kuti kune vamwe vakauya here munharaunda ino vasingazivikanwa kwavanenge vakabva kana kuti kuchuruku kana gokwe achiuya kuzoshandira kunoko vanhu vozoona kuti saka tiri kungofungidzira unoziva kuti munhu inofunga abata gold raana rega timuponde tobva tamuita asina kana hama dzinozivikanwa kuti dziri kupi. Ya izvo zvinogwa kudaro chokwadi izvozvo zvinogwa zvichida because nzvimbo ino yakakomberedzwa nemakorokoza mazhinji acho saka makorokoza munoitika zvakawanda wanda kazhinji kacho ende vanhu vanowanza kupondana chokwadi imomo saka zvambotaura zvokuti maybe munhu aida kuvhara evidence yake vachiita zvechikorokoza zvogwa kudaro hatirambe because zvinhu zvatamuona zvata zvaitika apo iyi yatongowa fungidziro saka apa chatongowa vachikumbire kumhuri yeZimbabwe kuti kana pane vanhu vakashaya munhu wavo vasungudzisa kuti zvakafamba sei hadzingi vakauya kuzoona mapurisa emubhindura togwa kubatsirana toona kuti toona hama dzemunhu omuradzikawo mune zvakanaka poitwa kana kuti ma-DNA test ekuti vaone kunzi vane ukama here kana kune vanhu vakashaya munhu wavo vasiri kuziva kuti ari kupi. Ndifunga kuti pane chavanobva pakuuya kuzongotsvaga kuti mabhonzo aripo aya DNA inoenderana here nehama yavo yavakashaya kuti ndau idzodzo dzinowanikwa kungozi takashaya munhu akangoenda kwaakaenda especially kana vanhu vatoziva kuti akatombouya kana kuti kubhindura kana muarea dzekuno kubva kumazowe zvichiuya mese muno munabhindura munana Shambo kune munhu akatombotaura kuti ndakumbonoshandira ikoko asi havasi kuziva kwaari tiri kuti akungofungidzira kuti even kunyange mweya womufi kana aine shungu dzekuti hama dzake dzizive zvakaitika kwaari mweya wake unogona kubuda kuhama dzake makamboziva zvakadaro zvinofamba sei? Handi kusaziva hangu zvinofamba sei but ndakangonzwa kuti munhu kana munhu haafiriri haatsakatike munhu zvachose yes pane zvinotoitika kuti munhu yatozivikanwa kuti ndiani ende izvo takatarisa munzvimbo dzakawanda wanda pane vamwe vanhu vatinoona vanenge vachingopenga so ushamisika kuti munhu yakupenga nei ndo zvimwe zvakadai kuti unoita zvinhu zvakadai so zvoita ngowanza but mweya manje unoteera kwazvikaitikira unototeera munhu ende unotorwisa ende mweya indoda kuti vanhu vacho veukama vazive kuti no ndakatsakatirira panapa ndopandanoda kuti tisvike ipapo nekuti kune zvinoitika zviya zvokuti munhu anogona kubuda kuhama dzake mweya wake unosvika wasvika kuhama dzake ubva utaura kuti ndini Sylvester ndakapondwa mabhonzo angu ari paarea yakati izvi ndo zvakaitika kwandiri mukaenda pakati munotonozvitsvaga zvoti mukazoenda kana kufamba kana kuti kumasowe kumapostori kana kuti munotonazonzwa kuti zviri kubuda mhepo iri kubuda apa iri kutaura chii inenge ichitaura chokwadi tingaestablisha panapa jurawo iri kuseri kwenyu ndeyechii? Jurawo ndeyunivhesiti yeZegu Kuti University. Alright. Then apa tiri kuona pane manhingirikini emagetsi vanobati pachia vanobati pamagetsi apa vanobati pamagetsi magetsi aya ari kubva kupa kana mune zvamuri kuziva? Magetsi anobva Mozambique magetsi anobva Kabola basa anosvikira ipapa ndimo matinoshandisa kuno saka anosvikira ipapa magetsi handiti uko tiri kuona kunenge kune maini iri kokoko kunoitwei ikoko apo panonzi pateam site apa pemachina apa vanoitawo zvemining right machina iwawa tinoda kuedza kuestablisha kuti vanhu kana kune vanenge vachida kuzoziva nezvakaitika vanenge vanga vachinatsoziva kuti ndepapi pane nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe iyi jurawo yeZimbabwe Ezekiel Kuti University uyewo zvekare kusite kwacho ndokune team site mining area apa pari kunzi pamagetsi aya ari kubva kuMozambique achisvikirawo ipapapa uno munda unowamuswa wavari kunge vachirima vachizosangana nenyaya iyo yekuti vakaona mabhonzo emunhu ari munomo chakazivisa kuti mabhonzo emunhu vakaonekwawo zvakare paine skull pakatsakatikira pari kuratidza kuti ndipapapa pakatsva tiri kukuratidzai picture yacho yemabhonzo achona wo zvekare munogona kuiwana muWhatsApp channel yedu izere nokuti mamwe marestrictions ekuna naYouTube anogona kuti tirambidze kuti tionese vanhu zvinhu zvakafanana naizvozvo kuti vaya vane nervous disposition nekudaro tanga tati tingokuzivisai kuti ndo
zvakaitika. Chinangwa chiri chekuti kana kuine vanhu vakashaya munhu wavo muZimbabwe, edzai kusvika kumapurisa ekubhindura motsvaga kuona kuti haisi hama yenyu here. Tanga tichiita hurukuro navamusa. Nyaya mainzwa, chaakungodiwa ndechekungoti kana une hama yako yawakashaya, enda kubhindura polisi. Pari kunzi munhu uyu aka-identifyiwa kuti murume, haasi mukadzi. Asi zviri kutaurwa kunzi munhu uyu kana makamushaya, tiri kutaura zvokuti mamushaya kubva December gore rakapera, pakambouya vamusa panapa vachirima pamunda pavo, kusvika iye zvinezvi zvekare taamuna December zvekare. Zvikureva kuti kana makashaya hama pakati ipapapa, December to December, pa12 months ipapapa, zvinogona kunge iri hama yenyu yakati yakuenda kunoshanda kuMarsh Central kana kuti muBhindura, kana kuti munharaunda dzeBhindura. Bhindura iri pedyo neShamba, iri 30 minutes kubva muBhindura kuenda paShamba. Iwe zvekare kuenda kumadziva i40 kilometers kubva muBhindura. Kuyo zvekare kuenda kumazowe pane makilometers 60 kusvika kumazowe ikoko. Anogona kunge munhu akauya achiti ari kushandira kumazowe, vanhu vozonetsana, vanetsana obva apondwa oya ozosiyirwa kunoko. Hatisi kuziva kuti ndiani akazviita, asi tiri kungoti mufi ngaafambire nyaya yake ega kusvika abuda agodura, nekuti vanhu vakamuponda vakauya vakamupisira panapa ndanani vanobva kupi, nekuti ngozi yakatoitika, uye ngozi inofanira kunge ichiita kuti vakamuuraya vacho zvizobuda pachena, kuburikidza nemweya wemufi watiri kutaura nezvake panapo, watisingazive mutupo wake, watisingazive dzinza rake, watisingazive kwaakabva, tisingazive mhuri yake. Asi chatinoziva ndechekuti munhu wese afa zvisina kunaka, mweya wake haurove. Zvingarova iye zvinezvi, asi pamwe after 40 years zvinogona kuzobuda. Sandinozvipesa zitamane simbi yebasa. Tiri kuno kuBhindura kuMarsh Central. Rambai muchisubscribe kuti musazorasikirwa nenyaya dzakadai pano paSly Media TV nepaZim Quick. Mazvita.